Harare Mayor Jacob Mafume has been named by our veteran leader, Blessed Bombshell Geza, as one of the key figures facilitating corruption in Zimbabwe. Mafume, who came through on any opposition CCC ticket in 2023, became mayor after the removal of Ian Makoni as the capital city's mayor, following ZANU-PF capture of Sengezo Shabangu and the use of him to destroy Triple C through captured courts, which legitimized his illegal recalls of members of parliament and councils. Muri yeZimbabwe ndifunga mangozvinzwira zvakazvitaurwa navageza, vana Jacob Mafume vatova vamwe vevamwe vezvigananda, asi vana Mafume vanga vatombori vanhu vekuti pavakatotanga vaiva vanhu vanga vari kuopposition party, ende ukavatarisa basa ravari kushanda kukanzuro havasisina basa ravakushanda sameya, vakuwanika kuzvinhu zveZANU-PF. Ende ukatarisa mari dzavanotora varume ivavo, vanotora mari dzakawandisa, ende mapei avo akawandisa zvisingaite, ende basa racho havana basa ravari kuita, vakungotsigira hurumende yeZANU-PF. Ende ukatarisa hurumende yeZANU-PF ndo vanhu vainotoda vakaita seivavo, nekuti vanopfurirana kuba. Ende ukaona wapinda pane chinzvimbo uchishanda muZimbabwe unongoziva kuti as long ukaiswa padhuze neZANU-PF, ende iwewe wacho kana pfungwa dzako dzakaurawo sezvinenge zvakaita sevakomana ivava, vanenge vakutofunga kupfuma, havachatarise chakavapinza pabasa kuti chii, vanenge vasisamirire zvido zvevanhu. Ende vaMafume ukavatarisa vanotombowanika pane mamwe mafunction eZANU-PF, ende pakatonovhurwa musika kuMbare vakaenda navaMunangagwa, asi ivo havana mashoko avakataura ipapo. Zvinhu zvese zvaingoitwa neZANU-PF. VaMafume chatakazongonzwa vachitaura, vakazotaura following day racho vachitaura marentals emusika weMbare. Vakomana vacho ndo zvavakangwarira zvekutora mari, hakuna chimwe chinhu chavanoita kunze kwekutora mari munyika yedu yeZimbabwe. Ndo paunotonyatsoona kuti mombe yemurombo hadziwandi, nekuti varombo tichangoramba tiri varombo, ende vapfumi vacharamba vari vapfumi, ende vakomana vacho hapana kana anobatwa nemhosva. Unotonyatsoshaya kuziva kuti anti-corruption yacho iri kumboita nezvei munyika. Ende ukatarisa vanhu vakaita sana Mafume, mari dzavanoshandisa, mari dzavanoshotesa, mabasa avanotadza kuzoita akawandisa, asi hapana kana zvinoitwa pamusoro pavo. Ende ivo vacho vanotozviita vachiziva kuti vanenge vakabhekwa naEmerson Dambudzo Munangagwa. Ende Munangagwa munhu wese ari kuzviziva kuti ari desperate zvekudaro, akungoshandisa munhu wese kuti atore mari. Ende anonyatsoziva kuti vana veZimbabwe vakawanda vacho vanoda mari, saka Munangagwa hurumende yake yangova hurumende yekurikuta mbavha. Hameno kuti muri kupaona sei muri yeZimbabwe? Vanhu havagoni kudiwa nomunhu. Vanhu kana kuda munhu ari kuita zvakaipa, ndo zvinhu zvinofanira kunzwisisa vanhu izvozvo. Kuitira vanhu chakaipa, munhu hagoni kuchihendira paari zvakanaka kana kuti chisvike maari zvakanaka. Saka ZANU-PF zvairi kuisa tavanhu, ndaisa muromo kana ndakaisa muromo zuro kuti vanhu vese vaya vamuri kuona vaya vakaenda kuRarare vaya vakaenda kumusangano weZANU-PF, they are not a ZANU-PF people, they are opposition. They went there because they don't have a choice. Havana choice, havana choice, nokuti ndo zviripo. Asi kuti dai vanga vane zvavanogona kunge vachiita muupenyu hwavo, havaendako, havaigona kuendako kundoteerera nonsense, broken speeches, empty promises. Havanoisa kuvanhu for 45 years.
They had done nothing. Now they are starting to realize and they are starting to think about how we can fix things. That is 20 million. What are they offer Chamisa? If it's true, avadi kumukofa vandakuwana kumuraya. Because they are trying kuti Chamisa asadzoka politics, but still the people kana kuti vanhu, they are still standing with Chamisa, and they are singing, and they are speaking, and they are praying for Chamisa education. That's why ndakataura kuti Shina Emeni, it's a puppet of ZANU-PF. Shina Emeni. Ndakazo understanda Comrade Nyoka Yamabhunu vabuda muZimbabwe pandakabhiliva kuti uyu asi muzaro wakabuda muZANU-PF, ndaimuziva ari muZANU-PF, uyu wava wedu uyu. Ende ndakazo understanda vageza ZANU-PF yatova newariti kuti toita sei nomunhu. Saka ndinotenda zvangu Chamisa kuti munhu anoshandisa mavhesi, ende munhu anoda zverunyararo. Chero vageza munhu anoda zverunyararo. Ndogara ndakasamanzi kuti denda ndakaita seni. Musi weindependence ngadeke ndakafura Mnangagwa akatofirapo. Mnangagwa ike nezvaakatofirapo. Nokuti we don't want to mess this, to have a mess in Zimbabwe. Because kungonyaradza ZANU-PF chete, kungobomba pa-State House, neKG6 neTsanza Guru nepaLuweling nepaGutafu. Mukabomba paTsanza Guru, paLuweling KG6 neLuweling Bulawayo amekemba mavharisa musasa, ende musabomba masikati bomba yeusiku. Ende munobomba hakuna unobuda, hapana unobuda. 30 kilometers away, right round the whole fucking army base. Moto nyaradza. Army base 1 inobaisa KG6 naTsanza Guru yeye. Kubva pa10 apa inoenda kuningirikini muchida makatarira paTsanza Guru. Mukangotora ipo paya zvimasoja zviya zvakagara paya. Yes, ZANU-PF.